Hi guys, welcome to tifare Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Wicknel chivayo Bex Thomas Mapfumo again achiti wauskotora mota nemba wachembera tinokuaccepta. Wicknel chivayo anyora iye achiti my offer still stands mukanya, make the right choice, come home and enjoy the fruits of your selfless sacrifice, and we will welcome you home with open arms. Come back home and join the revolutionary party. Anzwa joina Zanu PF usatye iwe wakaita sewakaimba ngoma dzehondo. Wicknel aenderera mberi achiti setting the record straight, I normally prefer not to respond kuma comments evanhu nevamwe vakaita sana Hopewell Chinono. Aenderera mberi Wicknel akati it's an open secret that I offered Mukanya Mapfumo a small token of $700,000 in recognition of the remarkable contribution during the liberation struggle. His music was an inspiration to the second Chimurenga. The same truth with Job Scala, who was added kuti Job Scala naye chokwadi chokuti naye akasungwa whilst Hopewell Chinono drink donated whiskey and spent the few pounds backed from their western anglers. Dumbu rakazopera, Job asara ega mujeri with no hope, no respected lawyers to represent him, no money, only time to practice Mandela's voice. Ndochataurwa naSewicknel achienderera mberi achiti iye that's a triple C for you. Unokwidzwa endege yemashanga asi unodonha wega. Do not be misled. Do not be misled or misguided. Mukanya aenderera mberi Wicknel achiti whether Mukanya accept my offer or not does not change my handsome bank balance. It's his loss. Munongoramba muri bhutsu mutandarika muri ikoko kuAmerica. You must never be deceived by those hopeless online psychopaths. The last time he was in Zimbabwe, he had nowhere to stay and was eventually sleeping in Philip Chiwanga's garage. Ndozvataurwa nzi pakamboya Thomas Mapfumo last time kuZimbabwe anga asina nzvimbo yekugara, akakavata kugarage raPhilip Chiwanga. Saka Wicknel ari kudedzera kuti dzoka kumba, ungotaura chete kuti ndinokumbira ruregerero kuZanu PF, isisi tinokuaccepta, tinokuda wakadaro, waimba ngoma dzechimurenga. So guys, handizivi tinoti kudii because Wicknel ari kungoenderera mberi achiti ngaadzoke. Thank you so much, don't forget to subscribe. Hanzi tomuda akadaro.